Kuna Mbuya torumwa. Hai, ndorumwa. Zvabvepi zve? kupisa. Aiwa, gainde kupota uko. Oh. Ah, musha. Oh, kunzonga izvi. Unde zvekukodzonga izvi. Green. Hlasela. Hla, hla, hlasela. Hla, hla, sasela. Eh, hlasela. Eh, hla, hla, sasela. Hla, hla. Icho. Eh, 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 eh. Yela. Inenge iri advert mbuya. Ha. Drink Zumbani from Tsanganda. Oh. Do you want to slim? Do you want to get rid of your tummy? Are you tired of being called fatty fatty? Please, green tea is here for you. With the green tea, you won't go wrong. Green tea. Klasela, klasela, kla, kla, klasela. Hey! No, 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 chibasa. Advert. Kenoondesa kani? Kuda handizivi, asi hamuri kuonda kani? Da. Tatoonda here papa mwana? Show me some results. God, I need results as soon as yesterday. Ino baba. Ndayapwanya pwanya. Eh, ndozvainofanira kuita. Ine kauzhwarara kainako. Inoita seiko? Inoita seiko green tea? Eh. Inonyatsa kuita sei? Plus inotosunga muromo. Ah, kukosera kunopera. Ime ndichareva nhema kuti inoita kuti munhu aonde. Iyo isingaiti kuti aonde, hazvina kumbonyorwa, hazvina kumbonzwarwo. Guys, vanhu tisai zvichi green tea inoikira iondesi here iyi? Asi inorapa dzviti. Hanzi inobatsira kurapa kana kudzivirira heart disease. Eyazve. Nekutiwo vane asthma zvobatsira, tofunga immune system, zviri mukati memuviri wako zvobatsirikana. Wochi, excuse me, uchitiwo kuliver, kuzviropa, kuzviura mene ikoko, zvobudisawo zvinhu zvinenge zvangoti mbanda mbanda imomo, antibacterial, magerms pamwe ukatizivi mabacteria kuda chi. Ah, haiondesi nhema dzangu. Yaondesa. Handei next. Kunowirira, kunowirira, kuvava inongovava mbuya ivavazve. Makuturira ka, endesa rurimi, makuturira mbuya. Kwema muchagokuturirei? Madi kuisa shuga? Hamudi shuga? Aiwa. Ndakada shuga nemukaka mbuya. Mene ndikuite sample ine kashuga nekamukaka. Hey. O, tasai muoneko zvino kana yakaiswa mukaka inochinja mazuva. Asi inochinja yakanaka we. Mvura yana mbuya kunoka inochinja, inokodza mukaka. Ndiye mumabhinji emupisi. Mvura yenyu yese mbuya inotongokodza. Oh my God, ndandakakangamwa kuti ndibva kusheya nemi kuti vanhu vekunoku vanogeza nesefu. Munogeza nesefu kambuya? Muchazondiratidza sample kuti munoita sei, kwete kuti muchigeza geza, aiwa, kutoti munoita sei kana mogeza. Ishuga yangu yawandisa. Mirai muone, handi mambomwa yakadai, yachisanganisa yakadai. Imwai muone, unzwa kuti iri kudii. Ndipiwe spoon yangu. How far? How far? Ndichinhuhwira. Eh. Nanakutura. Ndati ii ewe. Pepe mamamanya mbuya. Ndandamanya. Urwabara chairo chairo, zvapa nemweya ya ndo zvandofana. Guys, iko zvinenge zvitakuita imwe vhidhiyo yedu, zvanzi zvakawandisa pano, ungwanda ungwanda, too much. Saka iko zvino mbuya, hameno sipuni yenyu maisepi, because maifanira kuikushandisa pakukonzonga. But apa makaisa pasi mbuya. Anyway, saka iri inonzi Tangana Health Green Tea. Ndasikaziva kuti kune green tea yeTangana, guys. That's Tangana green tea, guys. Zvesvo zvandiri kuradzai apa apa apa, like I said, zvakatengwa kare, but tachaiwa time asati amboimwawo green tea, totoitestawo nhasi. Tobva ipapo toenda zvakare pane another one. Iyi yanzi chiiko? High country, grown in eastern ipapo pani maniwe. Oh. Iyi handizivi kuti icoffee here, chiko ichi? Iyi handizivi kuti chii. Inogona kunge iri coffee, iyi inogona kunge iri coffee, guys. Then iyi ichocolate coffee. Then imwe zvaka iyi irooibos, ndiyo yatinayo, caffeine free. Asandaziva zvecaffeine zvakanyatsomirire, guys. Then iyi Zumbani tea. Inonhuwa Zumbani, mbuya. Kana ndiye inorapa. Zumbani tea ndeyetanganda futi. Vetanganda vakagadzira tea nezumbani. What about? Saka zumba vatanganda vane musikanzwa. Tanganda again ine inonzi moringa. Muringa. Moringa, moringa tea. So regai tange nezumbani tiione. I think ndo rinoita kuti tikatanga nezvinonhuwa. Ndichatanga kupikawo, imopika, nchipika, nchinonga, nchinongawo. Saka matea bags, mbuya, I think tikati amene toti mumwe nemwe tea bag here, kana toti one tea bag? Ah, mumwe nomwe yake. Mvura yedu ndanzwa ipapa nekutsva gombo rangu. Muringa iya unotogadzira zvinhu izvi. Izvi saka ingoitai yenyu, asi saka I think hazvidi kuiswa, zvidi kuiswa inonzi chiko zvairi yegreen zvenhai Mwari, green. Aiwa, iya isiri moringa yembuya, izumbani, zumbani from Tanganda. Oh! Tanganda iripi, mbuya? Ina ndakafita usapedza imbuya. Guys, there green, there is inochinja kuti aka green ako ameno kana kagreen kacho kari kuoneka. Mvura iyi haizonyatsokuoneka, but ndeyegreen, green chaiyo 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 chaiyo, green also, green audio from Tangana. Tangana. Ngatinzwi, titange. One, two, three, go. Haivavi, zvaingoti ziwani. Yakashapa. Tanganda. Maisa shuga inandinai? What's about iri kudi? Unonhuwa zimbani chairo. Inangu handingazivi, but yakangoti no, like it's like kushizha shizha remugwavha rakangoti tonho, ndozvandanzwa. Ngatimbotepedza nevetanganda vaive. Rega nepagreen tea vedu vanoda kuslima. Mbuya, ndionda here? Ndinoonda here? Hazvisepi izvi. Icho ndive ndachirasheni isa umu. Okay, igreen tea, mbuya, iyi. Green tea ka. Saka ndichatotsvaga Tanganda green tea. Ini ndakufanira kumwa tea isina shuga, mbuya. Zvairi green futi zve. Oh, ndosaka ichinzi green tea zve. Kuda ndomuringa. Aiwa, moringa ndeiyo. Ndeipi? Iyo asati amwa. Oh, imwe munowandisa. Saka green tea kuyengu yakangowanda wanda, pamwe ndikatoonda nhasi. Green tea, green hlasela, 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 hla hla sasela, hla hla icho eh eh eh. Yela. Inenge iri advert, mbuya. Drink Zumbani from Tanganda. Oh. Do you want to slim? Do you want to get rid of your tummy? Are you tired of being called fatty fatty? Please, green tea is here for you. With the green tea, you won't go wrong. Green tea. Klasela, klasela, kla, kla, klasela. No, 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 chibasa. Advert. Ah. Right, katiri. Hazvivavi. Haivavi. Think Ndichatombozvitsvagawo izvi, asi ndakainonga maikira iya inyanguzonyanya kuita green green green, but pashasha neyona green. Asi ukaenda umo muwekera ka mukapu yakaita ka yellowish. Iyi nezvainazvo iyi, iyi yenya inanyatsokunzonga zvakanaka, ite bude yellow kudai. Aiwa, iyi green tea yekuondesa iyi, maona kuti yakuita yellow ka. Kenoondesa kani? Kuda handizivi, asi hamuri kuonda kani da. Tatoonda here papa mwana? Show me some results, God. I need results as soon as yesterday. Ino baba ndayapwanya-pwanya. Ndo zvainofanira kuita. Ine kauzhwarara kainako. Inoita seiko? Inoita seiko green tea? Inonyatsa kuita sei? Plus inotosunga mumuromo. Kukosera kunopera. Imi ndichareva nhema kuti inoita kuti munhu aonde, iyo isingaiti kuti aonde. Hazvina kumbonyorwa, hazvina kumbonzwarwa. Guys, vanhu tisai zvichi green tea inoikira iondesi here iyi? Asi inorapa dzviti. Hanzi inobatsira kurapa kana kudzivirira heart disease. Eyazve. Nekutiwo vane asthma zvobatsira. Tofunga immune system, zviri mukati memuviri wako zvobatsirikana. Wochi, excuse me, uchitiwo kuliver, kuzviropa, kuzviura mene ikoko, zvobudisawo zvinhu zvinenge zvangoti mbanda mbanda imomo, antibacterial, magerms pamwe ukatisiyi mabacteria kuda chi. Haiondesi nhema dzangu. Handei next, next mbuya, kutrai kutrai kutrai, handei another. Ndichazvipedza izvezvi. Kana mazvikoni waunza ndikuturiro, todai muchipoto, chodai zvamungazvikoni izvi chiri kuvava. Moringa, moringa also, moringa. Nai moringa yacho zvainenge powder yegreen, asi zvi zviri kuikira o teseona chagreen kudai. Inoita green osvibira. Makambomona pakamera? Hamuna? Kunhuhwa sebute kudaro. Makambomona? Hamuna? Endo handineni. Ndandakamusima kwandandiri. Muifarira? Muringa ndandakamusima, unoti muti unotobereka. Imi munomufarira moringa tea here kasi? Aa, kungosimavo. Saka maida kuzoishandisa chii? Inoshandei? Kungoita mumvuri. Wo. Isa shoma shoma. Hamudyi, haudyiwi moringa kana kuisa maspice? Unosanganisa neboora. Saka todi tobvisa samba irere, togadzira spice yedu yetea. Iyi ndeyegreen green kuita semboora. Zvinhu zvese zvekuekera zviri kubuda zvezvegreen, yakafita ichivavasi. Mwari o, green iri tori green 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 mhamba. Moringa islimise, takutotsvaga zvoondesa mbuya. Muda kuonda? Haislimise here? Muringa haondesi. Saka ndoita sei? Muda kuonda? Eh. Hapana kana iri kuondesa apa. Hapana kumbanuwa chaiko. Guys, handisi kuti ndazve mushonga weikira weiko, tase mune zvimubora, semune mowa, tase mune gusha muringa macho. Pamukamupurura purura kumubika apo, kuise dovi, hamuregi kana mafuta hovavi, unongoita semubora. Iwo muringa iwoyo. Saka mafara, matofara. Zvimuti zveziguru. Aiwa, ndoda kuti mafara matesta muringa here? A, tatofaravo kuti heya, unotoshandavo. Unosara mukanwa wakati shapa. Aiye, miti miviri Bodo. yatevedzana. Ngatimboita mbuya, ndindingochuzirai ka, mozochuza apo. Iri kutangirai, honai, iyi inenge kofi mbuya, minoti chii makuti ndabora mbuya. So, ii chirungu chacho zvozvichikoniwa zve zvinozovhurwa nepapi? Ichocolate. Ichocolate. Nokuti chocolate. Ah, coffee. Ikofi. Inotonhuhwira. Izvi zvinhu izvi Ndonasa sekuti uchivhura ini. Kuti mavhura ndibva muna kuwatanira. Iyi kofi iyi yakasvibira guys. Imi, mine ndikuratidze kofi iyi guys. Yakasvibira zvakanaka. Iyi ndiyo kofi. Avo mukuzionere guys. That's the coffee. Ayi ndiyo kofi. Ndiyo yangu kaimbi. Kana chipundo chinoichi. Ndiyo yangu. Isa shoma shoma. Right. Iri kudii? Kofi inonaka. Inowedzere ropa. Inowedzera ropa here mbuya? Iyi ikabhoira pamoto. Unoimwa kuitsengera. Kwa inowedzere ropa. Asi kwakuvava mbuya. Kwava kudai so. Kofi mutiko uyoyo. Ngati chigayi. Izi. Ah, inovava. Fu, hayi kana. Maisa shuga kana. Abodo. Ina handina. Handina. Ai, yakanaka kune vanhu vanonyatsomwa kofi. Ina ndimwi kofi mbuya by the way. I don't drink coffee. Doctor vakati samwa coffee pandakaita dambudziko remudumbu. Gore mene ndisukudzi. Pandakaita dambudziko remudumbu dhokotera vakati no coffee. Vakaiona kuti haipindirani neni. Inondigwasa mudumbu. Inogwasa mudumbu zvisingaiti. Makoniwa ka? Ndakoniwa. Pamwe nyange zvikaiswa mukaka zvodii? Zvaiswa mukaka zvinonaka. Kana tinofanira kunasa kukwata kwete mvura yakataka kudziya. Inoda kuibva. Titoibva. Asi yakafuta ichinaka. Inonaka kuda ndei masidzi. Chichuza yapo mbuya. Afiuzo. I'm coffee bodo. I can't. I cannot. Right. Inonzi chocolate. Chocolate. Inonaka nyangwe zvadii inongonaka. Oh, saka masamba asi mama apa? Anambo apa masamba ene. Nai saka vamwani. Azovapisira. Anambo apa masamba. Ko anambo uya vanozobvunza. Havana. Minoti kuda vamwe. Pamwe vanenge vatora ikoko. Vanambotora vachitora pai. Havana. Iyo vazotora shuga kuno. Torai mbuya, torai choni. Chocolate. Ndiyo yatakumwa. Guys, nhasi tasangasa tii dzose. Musanganisirwa. Nhasi tasangana. Sister kuwanza kwangu. Kana mazvikoni mbuya munongondipa ndobva ndazvirasha. Chocolate inonaka. Inonaka. Yega yakadere musina chitonzwa kuti kutapira. Inomukaka pamwe. Zvese ka 1. Ini ndingoita masipi mbuya meno imukadza zvose. Hado. What's about? Right. Tasine shuga mukati. So, iyi coffee futi mbuya. Tichiri pa coffee papo. Yakunakira ikandosa mapedza. Guys, kuda kutsetseka. Inofanirwa nehanzvadzi dzangu iyi. Let me show you. Chocolate. Chocolate. My chocolate, my chocolate, my chocolate. My chocolate. My chocolate. My chocolate. My chocolate. My chocolate. My chocolate, my chocolate, my chocolate. My chocolate. My chocolate. My chocolate. Iri kunoita zvakanaka. But I think kuvava inongovava because coffee inofanira kuvava. Coffee. So wachihururu mbuya nekumwa coffee dzakasiyana siyana pano. Zvinorwarisa. Wachihururu chigurukuru. Uchingotesta here mbuya. Zviite zvitokotoko. Musanditi pada. Iyi ndo chaiyo chaiyo inondiyo. Iyi kutongotsvuka yoga. Kuita look at this. Look guys. OMG. Look at this. Baba. Kunoirira. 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 Kuvava inongovava mbuya. Ivo makuturira ka indesa rurimi. Makuturira mbuya. Kwema muchagokuturirei. Madi kuisa shuga. Hamudi shuga. Aiwa. Ndakada shuga nemukaka mbuya. Mene ndikuitire sample ine kashuga nekamukaka. Hey. Oh, tasai muone iko zvino kana yakaiswa mukaka inochinja mazvona. Inochinja yakanaka we. Mvura yana mbuya yekunoka inochinja inokodza mukaka. Ndiye mumabhinji emupisi. Mvura yenyu yese mbuya inotongokodza. Oh my god, ndandakakanganwa kuti ndibvo kusheya nemi kuti vanhu vekunoku vanogeza nesefu. Munogeza nesefu kambuya. Muchazondiratidza sample kuti munoita sei. Kwete kuti muchigeza geza aiwa. Kuti munoita sei kana mogeza. Ishuga yangu yawandisa. Mirai muone. Handi mambomwa yakadai. Yachisangana yakadai. Imwai muone. Unzwa kuti iri kudii. Ndiyo spoon yangu. How far? Inonaka. How far? Ndichinhuhwira. Eh. Nanakutura. Ndati Pepe mama manya mbuya. ndandamanya. Urwabara chairo chairo. Zvapa nemweya ya think ndozvandofanira kuiswa. Wafanira kuti kadero kayobva yaiswa mukaka neshuga. Inonaka. Yakadero direct haibudi. Budi. Hana kutura. Hayo zvino ndandangwana. Evo. Mbuya mama mbopakata here pekutanga. Saka so far so good mbuya ndepi yamungati inokunakira. Iyi inonzi Rooibos. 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 Ndakuisa 1 cup mbuya. Because iyi haicha yasviba yamai. Mukazadza imi. Tatizoipedza. Iyo inoda kusukwa. Ina hangu handisi kuisa shuga mangu guys. I cannot. Iko nyuchi nyuchi here kuti icho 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 icho. Inyuchi. Izingizi imago kai. Igwe. Gochere guys ndinozosumuka vana torumwa kai. Hakuna. Shuwa. Oh, sei iri kuda poto iyoyi? Ah! Ah. Kuna. Mbuya torumwa. Hai torumwa. Kusvabvepi zve? Kupisa. Aiwa gainde kupoto uko. Oh. Ah, munosha. Oh, kunzonga Ndezvekukodzonga izvi. Ei akanatsa kuti tono. Iyi rooibos. Yatsvukira. Rooibos. Kuna masamba akasiyana siyana naye. Ah, saka ndeipi yamunotenga kapenga mbuya pamatesta testa? Kofi. Kofi maifarira nekuti yanga ine chimukaka wati wati. He. Saka guys, ndo tea tasting dzedu dzatachita nhasi. Ina hangu ndofarira chocolate. Ah, mbuya chisare kofi. Kofi maifarira kanda kusoterai bhoboka. Ndasina kusoterai bho maivenga. Ah, ndaivenga iyo ndaimboiziva. Saka guys, last video redu ratakuita nderechi nderemagaba ekera mafruits akasiyana siyana. I think tobva tapedza food testing yedu muzuva ranhasi. Chizongomira toona kuti chii chimwe chatikakurongera tichikupaiwo zvakare. Pamwe mudhu dzedu dzee dzadi dzaitwa elevate because izvozvizvi tingori low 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 because hatisi kuti zvichafamba sei. Only God knows. Mina I don't know. Mina ndagumirwawo. Saka ndo zvazviri panguva ino. Ndizvo. Eh. Vashamarenzi tinotenda pasi rose nedenga navari kumakungwa navari mumvura. Amen. Tinovatenda vakatirangarira vongirozi dzinongouya pano, dzimwe dzinongobhururuka dzirimo mudenga mumhepo, tichingohwa zvichitaurwa nomumhepo. Ah. Bye.